yakati hurutu kuita mudenga ipapo ndichiyekera ndakapambwa blood guys kupambwa kunzi pfa tikati baba Farai ndiri kubadziwa ini nezvekuti these guys vari kufona imagine kuti vari kufona ndiri kudzingirwa nemarobha guys me baba Farai vari kunditi sister musanyanya kuvhunduka apana kana basa nadzo vachoti mukutumira ngwai mukutumira apa ini ziyara umumu apa ndakuda kuchema ndikati guys that nasitofira muno mudondo kombiyairi kuti nesu you guys don't know what happened that day amutozvizivi ndikwaudza kuti katafoni chamwari ndikati baba tanyayekera rinzani baba Farai taurai nevanhu ava ndikuti mwari weita kufa nasikati baba yekera tofa kani kombiri mugodzi mai mwana pakawa mota guys ndasingazondodhiraivha kudero I didn't know kundodhiraivha baba yekera vakati kana ndikati manje patakuenda because lucky enough shortcut yemukati ndaiziva kombiya nini muzvi wamwari ndikati mwari nhasi zvandopaperera upenyu hwangu pano so ndofirawo here kuno mwari we musi wachoni woyo. Did you say guys for the people? Long time. Sekuru Ben, mulosai vanhu. Makadi mashaverini. Sinotamba tinofara chaizvo. Amene long time chokwadi long time. Tisati tataura, ndafara kumbo. Wafara kumbotaura. Abeni wafara. Oye wafara. Warangarira wafara. Oye wafara. Guys for the people. Let me tell you, ndakapora mwari vakanaka zvokwadi haizvizvi ndaraiti thank you very much vese vaindibvunza kuti uri sei saka izvozvizvi pamuri kuona panapa timu rangu rese riri panapa ari kuseri kwekamera ndi baba Tanya. We are still trying to organize kuti tione kuti basa redu torifambisa sei guys. Ndakapostawo imba yangu yaya kumasoro kati mwari vakanaka zvokwadi tipewo mabasa zvinoita mwari toda kungotenda zvakanaka vasikana zvikadii vanhu vakadaira mwe vakadii vakatibata tinokutenda ine support yenyu rambai muchitipa mabasa ewo zvakare vana sekuru Benza moona kuti zvinhu zvatoshata ndida kutaura story time iri kunangana nevarume uyu nemurume uyu ari papapa hakuna chakanaka vanhu vamwari ndakatesa kuti no guys this is story time hatidi kuita ininde because ndikaita ndinogara ndichiro nokurevera nhema iwo sekuru Benu vakataura vati ndisiponzi ndikureva nhema right. While we are still organizing kuti kwagutu mupandawana vako tozvifambisa sekuti tiinde kundovaka ikoko ndonhauya tiri kuenya kuti tionesane masemende edu guys for the people by the way akakwana ekwagutu mupandawana toda kuzvitenda handi so originally ndandifanira kuti ndinde kwagutu mupandawana nana baba Tanya. Unfortunately pane kanga project kamuka there and there kekuda kuti vaendeseka kunogwa ndori pa stand by baba Tanya vari kuseri kokota vangomirira kuti zvinhu zvedu zviita sei zvirongeke then ndotondovasiya but munomboka mpinga dzemugokwe mwari we uri padhuze zerera dhuze ndikuone zerera dhuze ndikuone igokwe Gokwe for the people. Gokwe yezvita. Vanhu vanotaura vachiti hanzi mugokwe vanhu vakasara, mugokwe vanhu havana mari havana chi. Mwari waAbraham. Mwari waJacob. Gokwe ikati no isati ngasari zvakare. Another project ngaitoita loaded ikoko. Amozviona. Toda kungotenda. Mbinga dzemugokwe muri kweroko. Chika. Vari kuti inonzi prove them wrong. Amozviona. Munoti davira muti saka mbinga dzemugokwe ndoda kungodzitenda. Hamuzviona manje kuti no ndokutenda ine support yamuri kuti payo zvokwadi ini nyange zvikanzi pepasi 7 hours driving kuenda kunovaka kunhu ikoko ina ugo come closer uye padhuze right. Hamuzviona hakuna kwatisingaendi uyena kunhu kwatisingaendi ine mari baba isu nyange mukati kunhu kwacho kune dust road roda 8 hours kuindako
we will go madzimai madzibaba madzikoma tinoinda kuno kwatisingaindi saka tiri kuti iyo vari kuti maybe kumusha kwedu kudhipi pamwe hakusvikiki tinongosvika vanhu vajehovha come there go there titi me I'm there for you, send me, send us. Handi munozviona saka ndo chekutanga chatatiita sei tinge tichionesana kwagutu we are organizing kuti tozvifambisa sekuti tindeko zvitina zvedu ndakamhenge chitombota follow up because kwakanga kuchina zisingamboiti. Saka the last time ndakataura nani the lady wacho wandakanga ndambosira mari yekuti zvitina zvisengwe vaiti bana budi wacho wanga akati chimbomirai kusenga zvita zvofufunyuka. Saka so far so good asana yatsonzwa wangu ndisipone kuti zvakazotakuriwa here asi semende dzedu dzekwagutu dzakakwana hamunozviona. Ndo chekutanga zvitina zvedu ndo zvatambira zvikusengwa isu tichiorganiza kuti toinda musiwani kwagutu mupandawa na uye nanani ndo nhau yatiri kutaura kuti tionesane panapa. Vane mabasa avo vaya vada kuti tivaitire nyangwe muri kupi motibatawo tichiita organization yedu tinoti ndiani oenda uku ndiani oenda uku kwani munozviona manje. Right, story time ndo yatakuinda ndakaimirira nguva iyi zvakaoma vanhu vajesu. Tiri ku Bait Bridge. You guys, you don't know anything. I will tell you more about zvatakasangana nazvo takubva ku Bait Bridge. Zvaita sokuti Satani zvokwadi uri kufamba nemakomboti went that day. Ndokudii paya vanhu vaJehovha. Handi pende aitoka ndakabuda chita video kati vangu vaenda nezvikombi isu tasarana nababani nababa Farai. Vanhu vamwe vanoda kuti handisi kusenga vanhu vakati kudii asi ndoda kuti muone zvimwe zvinhu zvatinosangana nazvo mukushanda. Mogondihwisisawo pamunozowa kuti ndogwara nemusoro kana nemadhadzo. Sekuru Beni ndobva vati ndoda kutora passport yangu. Ndakatotaura muvidhio ndokuchibva tava pabhasi pevari vaviri ava vaifana kumuka na 3 am hamozviona vachimuka na 3 am vobata chikombi zvinobva kupi kunonzi kwani kwekota kuchabhiri china mutaundi shasha idzi nonga dzakamuka nanguva na 4 am kombi vakaiwa nonga ichitodhuruma ndatoudza dai matodi because time dzacho vanhu vakazononga vavata nditi kati bheti vanhu vangonovakisira kustation amene vakazonga sei vasiyiwa nekombi ina nhauzo vati vanhu havasiyiwa nechikombi. Pane story yangu ndopa yakatendera patiri kuinda pacho hatina kuziva kuti vavasiyiwa nekombi havana kudzoka kwataiva tiri kudzimba dziya ava baba Farai vakazoudzwa naushu Johana mungakana kuti zviri kuitika panapa chokwadi nezvatichaguma taenda kumwe kunhu. Johana ndokubva azivisa baba Farai so baba Farai tadii tasiyiwa nekombi asi hatisi kuziva kwatiri kuinda which is good. Tikati kwanoindepi ngavadzoke kumba tochidzonga toronga tese kuti tozvifambisa sei kuti tikwane tese mubhenzi yangu iyo Fortune tichida sei todzokera kudzoka kuya kuno kugokwe. Ava amene kuti vakadhiskasana chii vari vaviri ndokuchibva vanzi vari handi munoona kwana takaenda kunodhindisa mapepa emabhethi kwainzi kwana sabhuku wahombe hedhi wachoni ndokwavainzi vari kuenda kunota sei kundotsvaka zvimota. Sekuru Beni ini ndandisipo makazvifambisa sei? Takasvika ipopo tasiwa nemota ratatifambei taona mukadzi aibva kumvurawo tasiwa nemota pana tanonga kumuka zvino variziva kuti pamwe pari pamwe padhuze here patingagoni kukwira sei enda yapo padhuze munofamba makadai so muenda parodhi makateedza munoona mota dzinobva kune dzinobva tataenda ipapo tasvika ipopo tasvika mota mira ndikubate ipapo kunhu kwamainzi muinde kuita nekuzasi kwataenda kunetwork kutoenda nerimwe kwataitora semende uchibva pachipatara ichibva pachipatara todai kunosaidi kuchipatara kudai totarisa leo tanosvika paya futi takangomigara mbichani hanzi panapa panowanike mota yendai futi tataenda futi mberi panofambwa zvakadi hanzi 2 hours kumishifamba iwe Johana uchiwirirana nazvo papo inaitidza tidzokere zvikanzi kudzokera kuchaiti kuzanzi kwata kudzokera kwakuri kwatiri kuenda ndopadhuze kwachaitoenda ndokuri nadzidzidze wanga udzwa kuti padhuze ndanaga padhuze but paitofambiwa tasvika futi mberi hanzi endai futi endai aiwakavone mota endai kuti mberi saka taitotiza kwatinoda kuenda tichiendeswa kuningi vari pasina zvochitaiva waenda kutown kusitaiwedzera kuti aenda zasi kuita semuda kuenda zvikwalakwala
makasangana nezveupaya takatambura takata mari yebhazi makati pai yakapera tingoenda uko maipira kuti maitenga pamwe taifamba pamwe taikwira bhadhara ma20 rand tichienda uko nemari yamaifanira kudi taifanira kuti tikwira ka1 kuya kuenda kurutumbu right ndo yakapera tiri kuenda uko yakapera musati matombosvika tiza direction yekuenda kuchabhiri tichienda uko ndobva madii tasvika ikoko ndo takurwa futi nechimwe taenda futi mberi tasvika ikoko taingora pachimwe ndo takasvika panonzi pachipa pachasvingwa makaenda kuchasvingo maigwi taitoendeswa takanosvika ikoko kuchasvingo iko tasvika tagare panzi gare pana muchaona dzimota takazoona chiva mota yeumo takazoona mota iye mota hadziwanikwa mana motomirira bhazi zvaemangwana ndoona mota iyo taikumbira mota iyo yatitakura vanhu vatazosei ndoyazvisa parutumba parutumba makazosvika nguvai because vaifanira kusvika parutumba na6 am makasvika nguvai tikatozosvika kuma2 3 ma3 handiti isusu tatopeka zvinhu zvedu takuti tichiinda manje kupi kuekera zvaita haisi kulika patepaya it's okay maita basa right vadii paya ine madhiramu because hapana mvura panapa atinozviona zvandaikuudza iti tikimbobata hedu papo zvandaikuudza zvezvekuti kuconstruction you must always have plan B and C ndo izvozvo zvandokureva izvo mvura dziripo matepa aripo zvese 2-3 days mvura inenge isingauyi zvese mune majojo tank but mvura pasina saka munozoguma maita alternative yekuti basa rinde mberi seapapa pamukuona pakudaswa ring beam asi hapana mvura saka vanhu havangagari saka kutozotenga mvura ndokwamunotozoita saka apapa kunonga vava vakanyanya kutochipa zvavadhuris chereki because madhiramu 5 vari kuita $15 saka vakave kunonga vakachipa because competition vanhu vanoita zvemvura vakawandisa saka harit madii kuchasvingo masvika palutumba nani na2 isusu payapaya 2 dzakatochaya tatobva uku kwatati chese because takatosimuka kwaround ma1 handiti ndopa takasimuka zvokuti pese pavaitenderera ava ingadei vakadzoka takazobatana takasvika tese parutumba paikuma takasvika isusu ngatimbomira neyedu iyo yestory time iriko yeduwo yakamira yegawo handeidzoka kundinyu saka tazosvika kokoko ndo takazotakabatikati aitodii akanzi tasvika manje parutumba nza mutoona bhazi rokuchi rinondi kunetsai chingoinomira muchimira mabhazi anozoenda manje kugwero ndo rakaona gonyeti rakazotisa pachiva pamvuma ndo atasitora gonyeti kawanda varatisa pamvuma aenda kumvuma kumakaenda kumvuma wai maifanira kakungoenda pachibhitenofu ndo pamaifanira kuenda napo tatakura gonyeti zikuitira ringorwa street takura gonyeti atika ndoratingongoenda kawai kumvuma akaenda kureke shortcut yekuti uchibva kubedbridge uchienda kugweru ndepachibhitenofu ndoitori shortcut hauindi nekumvuma kwese ukoko wozi makaenda nekure mukabva mati imimi kufura chibhitenofu mukapinda masvingo mukaenda kumvuma makatotenderera handei mberi muri vazivi tazosvika mvuma tazosvika pamvuma kumachia yesi mvuma ingaiti kuma9 pamvuma chiburuka kuma9 handiti chiburuka pamvuma kuma9 chinosvika mugweru chakapinda kuma11 12 handiti kuma11 kuma11 dzaziri kuma11 chisvika mugweru dzaziri kuma7-8 muchizosvika but vakatanga kundipopotera ava musazosiya kuti makandipopotera musazosiya ipapo aiwa ndakangotaura hamuna mamuchitotaura neukasha handei mberi makafona muchiti kudii tazotaura zvamakataura muchiita sekuri bheni tasvika mugweru mari yavo hazvisizvo mari yamatipa